Kwaziwai vana. Oh, mama akamirira chirungu. Kwaziwai vana. Toda kutenda Mwari nemukana waatipa tichiri vapenyu. Mwari wakatichengeta kusvika mukati mezuva ranhasi. Mwari une zvimwe zvaakatichengetera mukati meupenyu hwedu. Nemhaka yenguva yedu tichazama kuti tifambe tipinde mukati meshoko redu ramanheru ano. Tichashandisa musoro wedu wenyaya unotiwo mazuva mashoma. Amen. Mazuva mashoma. Ndinovimba kuti mweya waMwari uchabatsira kuti shoko risvike kwatiri tose. Tati musoro wedu wenyaya unoti mazuva mashoma, mazuva mashoma. Ndiri kutaura kudai kune vana vanotofunga kuti kuda vachararama makore akawanda stereki. Kana achizviona akazvitarira anotoona sekutoti iye uchatosvika pakutova baba, ndozvaari kutofunga. Asi chandoda kukuyeuchidzirai manheru ano ndechekuti mazuva mashoma. Muimbi wekwedu neimwe nguva pane paanoimba mashoko mufundisi achiti kurarama kwangu munyika ino upenyu hwangu Mwari munohuziva upenyu hwangu hahuna kuvanzika ndiziviseiwo magumo angu kurarama kwangu munyika ino upenyu hwangu Mwari munohuziva upenyu hwangu hahuna kuvanzika ndiziviseiwo magumo angu makafanana nemuumbi wehari ane simba pamusoro pehari dzake kudziumba kana kudziputsa ndiziviseiwo magumo angu. Aiwa, ndezvechechi ka zvandiri kuita izvi, ndezvechechi. Pandiri kuti makafanana nemuumbi wehari ka, unobva watoumbawo so kudziumba kana kudziputsa zvakajeka ka izvi. Ehe, kunakigwa nechechi ndiwe, kubhowa kwazvo ndiwe, saka ita kuti zvinakidze ka. So wati kwai zvavichibhowa, waida kuti zvinakidze sei iwe wakangoti tuzu wakangotarira wa makafanana nemuumbi wehari ane simba pamusoro pehari dzake kudziumba kana kudziputsa ndiziviseiwo magumo angu makafanana nemuumbi wehari ane simba pamusoro pehari dzake kudziumba kana kudziputsa ndisimbiseiwo magumo angu makatara makore angu ese Makaverenga mazuva angu ose, mwedzi yangu haina kuvanzika. Ndiziviseiwo magumo angu. Makatara makore angu ose, makaverenga mazuva angu ose, mwedzi yangu haina kuvanzika. Ndiziviseiwo magumo angu. Makafanana nemuumbi wehari ane simba. Mira ka1 handei tose. Makafanana nemuumbi wehari ane simba pamusoro pehari dzake kudziumba kana kudzikudza. Ndiziviseiwo magumo angu. Makafanana nemuumbi wehari ane simba pamusoro pehari dzake iko kudziumba kana kudzi ndiziviseiwo magumo angu. Mangwana ndoimba tichapfuura apa mazuva mashoma, mazuva mashoma. Ndosaka Mwari achitaura pamuimbi uri kuti, Mwari, imi ndimi makaverenga makore angu, munomaziva, ndimi munotoziva nemwedzi yangu namazuva angu. Mwari, munomaziva, saka hapana chakavanzika vanangu upenyu hwenyu pamberi paMwari. Ndosaka ndaona zvakanaka kuti ndikuiuchirei kuti pakurarama kwedu imwi neni mazuva mashoma. Pane vanofunga kuti zvavakatonyora grade 7, vari kutofunga kuti form 4 vachaipedza. Zvo hazvina kudaro. Kune vakatobva grade 3 asi grade 7 havana kusvika. Kune vakatanga form 1 asi form 2 havana kupinda. Saka ndiri kutaura nyaya yekushomeka kwamazuva. Saka kana tichirarama mukati meupenyu, tofanira kurarama takachenjera, tine ungwaru, nekuti mazuva mashoma, mazuva mashoma. Jobho unoti kudii pana chapter 14 pavhesi ya1 pamazuva mashoma? Panoti kudii? Job 14 verse 1. Munhu wakazvarwa nomunhukadzi, Munhu akazvarwa nomukadzi, una mazuva mashoma, ane mazuva mashoma, azere nokutambudzika. Azere nokutambudzika pazasi. Verse 2. Verse 2. Unobuda seruva, Unobuda seruva, ndokusvava. Wosvava. Unotizavo somumvuri. Unotizavo somumvuri. Haagari. Haagari pazasi e. Ko munotarira munhu wakadai nameso enyu, muchinditonga here? Ndianiko ungabudisa chinhu chakanaka pane chakaipa? Verse 5 inoti Verse 5. Mazuva ake zvaakatarwa, Mazuva omunhu akatagwa, mwedzi yake yakaverengwa, mwedzi yake yakaverengwa naMwari, kutarira miganhu yaasingatendegwi. Wakatarirwa muganhu waasingatendegwi kudarika. Amen. Jobho wati munhu wakazvagwa nomukadzi une mazuva mashoma azere nokutambudzika, unobuda seruva wosvava. Handisi kuti pandiri kutaura pane munhu here wakazvagwa nomukadzi? Pandiri kutaura uri kuzvihwa? Pane munhu here ari kuhwa zvandiri kutaura, unozviziva kuti ini ndakazvagwa nomukadzi? Aripo here akusimudzera wakati ndakazvagwa nomukadzini? Isa ruoko pasi. Vhesi yati munhu wakazvagwa nomukadzi, kureva iwe neni, zviri kureva munhu ane mimba yake yakasengwa nomunhukadzi, ndo uri kurehwa nevhesi kuti mazuva ake okurarama panyika mashoma. Ari mashoma kudaro, ndeyekutambudzika mazuva acho. Saka hazi mazuva okutamba nawo aya, nekuti one, mashoma, two, ndeyekutambura. Saka hazi mazuva okutamba nawo aya, mazuva acho mashoma. Vhesi 5 ikati mazuva ake akaverengwa, Mwari wakamutarira muganhu waasingatendegwi kudarika. Rega ndikuudzei vateereri, kupedza nguva kurongera munhu zvakaipa, kutosvika pakumufungira kuti dai afa, usanetseka neupenyu hwemunhu, nekuti iye pachake watogara mazuva ake mashoma. Iye mazuva ake atogarawo mashoma, saka kutopedza nguva kumutsvakira mushonga. Agara mazuva ake atogara mashoma. Saka zvokuzotoronga kuti ndinge handidi kumuona unozoda kutopedza nguva nokuti mazuva emunhu agara mashoma. Hazvishandi kuti utambure nezveupenyu hwemunhu kana kumuchoropodza. Hazvishandi nokuti mazuva omunhu agara ndokutotambudzika. Ende mukurarama chero vana vechikoro vanotogona kutoona sekutoti kumba kwana Shamiso kunotambugwa, iko kwavo kuri nani. Kunyange zvakadaro, vhesi riri kujekesa pachena kuti vanhu vose mukurarama, webva kumba kwenyu kune mota kana kuti munemba kana kuti mune mari, vhesi rinongoisa pachena kuti munhu wose panyika unotambura. Ndiakaudza vanhu kuti kufamba nemota rugare ndiyani? Kandi akakuudza kuti kumba kwenyu kana baba vako vakaita mari magarika ndiyani? Chapter 16 dzaJohn pavhesi 33 inoti, ndinoreva izvozvi kwamuri, ndiJesu, ndinoreva izvozvi kwamuri, ivai nerugare mandiri, nekuti panyika munotambura, asi tsungai mwoyo. Jesu ari kudenga unotoziva kuti vanhu vose vari kurarama pamazuva okutambudzika. Munhu wose panyika unotambura, munhu wese, hakuna kumba kusingatambugwi. Kana kumba kwenyu kune mota, baba vako vanoshungurudza mai vako, havavati kumba. Saka kusiri kutambugwa ndekupi? Mota iripo, asi baba vako havati kumba, vanoshungurudza mai vako, vanosiya mai vako vakatovata nezvitunha 18 mufiriji zveuku, ivo vasipo. Saka kusiri kutambura ndokupi? School fees uri kupiwa, but kwakafiwa, ende kuri kungofiwa. Saka kusiri kutambura ndokupi? Handiri kukuona zvinhu zvose zviri right pachikoro, unodya mari unadzo, ndiri kuzviona, but baba vako mugwere. Saka kusingatambugwi ndekupi? Jobho wati munhu wakazvagwa nomukadzi. Kana uchizviziva chete kuti mimba yako yakasimwa nomunhukadzi, unotambura. Mutambura. Vasingatamburi nekuzopinda munyaya yokufa iyi ndevane mimba dzavo dzakasengwa nevanhurume, ndo vasingapindi munyaya idzi. Saka kana uchiziva kuti mimba yako yakasengwa nemunhukadzi, baba wako yakasengwa nemukadzi, mai vako yakasengwa nemunhukadzi, iwe yakasengwa nemunhukadzi, hapana chikonzero chokutaura vamwe kutambura kwavo, nokuti vanhu vose vanodii? Vanhu vose vanotambura. Hapana munhu unogona kuti zviri right. Ukuona kuri kurigwa zviwivhi nokurukwa zvimadhiredzi, seri kwewivhi seri kune nhamo isingaiti. Kutokakata mapuringi sokisi, kutoti magirazi, kutodi kuzama kuita sekuti kuita sekuti zvinhu zvakanaka, asi kuseri kwekuzogwa kweface powder, seri kwacho kune nhamo isingaiti. Nhamo isingaiti. Munhu wakazvagwa nemukadzi, teererai vanangu, munhu wakazvagwa nomukadzi mazuva mashoma. Tiri tose here vatendi? Mazuva mashoma. Ndoda kutaura nyaya iyi ndichirevesa wese sevana vechikoro, kuti upedzere mazuva ako pazvinhu zvisina basa, iwo mazuva ari mashoma azere nokutambudzika. Kuti uye kuchikoro, vabereki vari kuvati vakasunura kutsvaka school fees pamazuva mashoma azere nokutambudzika, iwe woita zvokutamba namazuva mashoma pachikoro. Kuuya kuzovoneregwa pachikoro iwe mazuva ari mashoma. Vamwe vari kupedzera nguva mukuverenga. Handiti konyogwa mazamaiko zvino, uchaona dambudziko revamwe kuisa anza dzisingadiwi. Hatiti uri dofo nokuti ungagumbuka, aiwa, unoisa anza dzisingadiwi. Panodiwa A woisa B, panodiwa B woisa C, panodiwa D woisa A. Unenge uchichinjanisa maanza epazasi uchiisa pamusoro, yepamusoro uchiisa pazasi, nokuti panguva yaiverenga vamwe, iwe wakapedzera mazuva pazvinhu zvisina basa. Uchingowawata zvisingazikamwi. Baba vangu vakaenda kuUK vakadzoka, mama vangu vakadii, vakazoita mai, mari iri kumba kwedu, baba vangu vakati zvakati. Vamwe vari bhizi nokuverenga, iwe uri bhizi nokutsanangura upfumi hwokumba kwenyu. Mazuva mashoma ende vachapasa ndevakaverenga, vakagona kutora mazuva mashoma vakamashandisa, ndo vachapasa. Iwe unopedzera nguva muzvinhu zvisina basa. Vamwe vari kunyora manotsi, vari kuverenga, iwe uri bhizi namameseji pafoni. Fomu 2 watonetsa, watova nyere pavarume. Unoda varume kudarika mai vako vakawanikwa. Iwe ndiwo watoziva zvose nefamily planning kuti unodzivirira sei. Iwo mazuva ari mashoma kudai kuuya pachikoro panapa, kuuya kuzoita zvinhu zvisina basa pamazuva mashoma. Komanje zvinogobetserei kana watambisa mazuva? Tazviwa kwenyu kwakafumiwa, tazviwa. Saka kufuma kwevabereki vako, iwe ukazobva panapa nemimba, vamwe vakapasa chikoro, iwe ukabva nemimba, saka kufuma kwokumba kwenyu saka kwabetserei? Saka kana waenda nemimba kundowedzera mai vako, iwe ndiwe last born, form 4 ndiwe last born, asi wakutoita chimwe chana chisingazikanwi kana mutupo, kuti mai vako nababa vako vanotanga kunoita zvemanapukeni namapamba, asi wakapedza nguva namazuva uchiti uri pano pachikoro. Vabereki vakatarisira kuti mwana wedu zvatamudzidzisawo achazotichengeta. Hamuna kudziwa tsumo zveimongodzidza zvirungu. Pamazuva edu takadzidza idzi, chirere chigokurera mumangwana. Asi iko zvino hazvichashandi, nokuti vana vauya kuzvikoro, kana vari vakomana vacho, kana ane dutu ramakodhomu, ungati kuda kubva kugeneral kuchipatara, ndiye wehealth mulocation, unofamba akaremegwa namakodhomu kudai. Una achitobvunza vakomana vefem 3, varume munawo here? Munawo here varume? Munawo here varume? Jobho wati mazuva mashoma, vakaropafadzwa vachaziva kushandisa mazuva nenguva. Muimbi wekwedu 189 unoti hatina musha panyika, tinototsvaka musha uri kure, zita rawo unonzi Ziyoni. Saka hatingovuyi pachikoro kana kurarama mukati meupenyu, tofanira kurarama tiziva kuti mazuva mashoma. Unoziva kuti kune vamwe vabereki unohwa tsitsi ukavavona chero kuGokwe uko, vakaindisiwa kuchikoro navabereki nenguva, akafoira metsi asina murume, asina mwana, asina munhu unombomudisturb pakuita metsi, akadzifoira. Ndovavona iko zvino kuGokwe izvezvi 45 years, kwai kwai ndiri kundoita metsi. Ah. Ah. Kana ukadzipasa pa 45 years, woenda kubasa rini? Wohora rini? Zvozodii iwe wakapiwa mukana wakanaka kudai, uchiwana nguva yokuverenga pasina unokudisturba, wazoyeuka bako wamirwa nekutambisa mazuva? Tiri tose here vanangu? Ndiri kuti mazuva mashoma, shandisa mazuva nenguva dzakakodzera, waita zvinhu zvako zvakarongeka. Haikona kuti wozodemba vawakadzidza navo vava madhokta, vawakadzidza navo vava mamaneja, iwe ndiwe wauya kuGokwe kotsvaka basa rekufudza ng'ombe dzangu. Iwe wakapedza nguva uri pano pachikoro, saka uri kutsvakei panapa? Uri kudei kana iwe wanetsa panyaya dzefodya pano? Uri kudei kana uchida doro kudarika chikoro pano? Uri kudei kana uchikara varume sezvaunoita, usiku hwose uvati, hauna kana nguva yekuverenga, uri kutofunga murume mukomana asingatombozokuwani futi, hakurovori, wotoshaina? nekuti wakanaka iwe hauzvizivi kuti nyama yakavora ndiyo inounganigwa nenhunzi zhinji. Unoda kuva uchitotishainira panapa, uchitishainira. Ndakatoregwa mukomana wangu, akanditorera mukomana wangu, ini anditombomutaudzino, takanditorera mukomana wangu. Inini vanhu mudariro vatoziva kuti indakazvarwa ka, Mwari akatora temu yake achisika, indakazvarwa. Munongozvionera kuti ndakanaka sei. Nezuro kwakauyawo fomfa chitondinetsa, unobva kwazototi hauzivi kuti nyama yakavora nhunzi hadzibvipo, iwe wotoshaina. Naizvozvo ndiri kuti mazuva mashoma, tiri tose here vabereki? Saka pamazuva mashoma todii? Isaya tigoverenga, Isaya tigonamata, chapter 55. Todii pamazuva mashoma azere nokutambudzika? Pavhesi ya6 na7, todii pamazuva mashoma? Vhesi 6. Vhesi ya6. Tsvakai Jehovha achawanikwa. Tsvakai Jehovha achawanikwa. Danai kwaari achiri Danai kwaari achiri pedyo. Wakaipa ngasiye Wakaipa ngasiye zhira yake, nemunhu usakarurama mirangariro yake. Ngaadzokere kuna Jehovha, iye uchamuhwira nyasha, nekuna Mwari wedu, nekuti uchamukangamwira zvikuru. Aiwa, kana une chawawa waiti amenika. Uda kungopedzera voice mune zvisina basa. Ukauya uimba ui hamene kuchecha huiti, saka voice rako roperera papi? Pakuchemera mukomana ndobongoperera voice. Vhesi yati mazuva chiiko imi? Mashoma. Saka vakangwara, vakachenjera pamazuva mashoma azere nokutambudzika akaverengwa, tine muganhu watisingatendegwi kudarika. Vakangwara vachaitei? Zvikanzi pavhesi ya6, tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Zvinoreva kuti vakachenjera pamazuva mashoma havapedzeri mazuva avo pazvinhu zvisina basa. Pamazuva mashoma namakore mashoma azere nokutambudzika, vakangwara vachatsvaka Jehovha. Pamashoma ipapo vakangwara vachatsvaka Jehovha, vachaziva chekutsvaka. Pamashoma ipapo vachaziva chekutsvaka. Asi vamwe vakangorivara rivara vandiri kuona vachapedzera mazuva pane zvisina basa. Asi vakachenjera vari kunzi naIsaya panapa, mazuva mashoma akaverengwa ka, usati wasvika pawakatarigwa muganhu. Teererai, teererai ndikuudzei. Kune vakati zvikoro zvavhagwa, vamwe pazvakavhugwa havana kudzoka kuchikoro. Kwete kuti vaenda jonizve, vafa. Pane zvakavawira paholiday, pazvakavhugwa havana kudzoka. Izvozvi ndiri kutaura kudai, inyasha kuti pazvinovhugwa udzoke. Hazvinei kuti unenge wagwara here kana kuti unenge wadii, kunongozonzi nyasha wakashayika paholiday. Tatenda wakatisiya paholiday, Temba wakashayika paholiday. Zvakafamba sei? Wakangofuma achiti musoro kuma11, ndobva wamitisa kuchipatara kuma1, wakanga atoshayika. Ndosaka Jobho achiti mazuva mashoma, takatarigwa muganhu watisingatendegwi kudarika. Isaya woti pamazuva iwayo, zvisinei nekuti uri mwana wakakura zvakadii kana kuti uri mubereki, pamazuva mashoma aunawo, vakakomboregwa vachaziva kushandisa mazuva. Isaya woti nokupai uchenjeri. Vakangwara pamazuva mashoma azere nekutamburaya, zvimwe zvose tingagona kutsvaka, asi vakaropafadzwa vachatsvaka Jehovha vo achiri pedyo, vamudana. Munoziva kuti mukati menyika yatiri kuramba, vanhu vazhinji vari kutsvaka zvakawanda. kutsvaka zvakawanda, vanhu vari kutsvaka zvisinei neruponeso, zvisinei nokuinda kudenga. Vanhu vari busy nokutsvaka izvozvi. KuGokwe uko ukaona misha yakawanda, vamwe vakadzi unofunga kuti kudai chirikadzi vakafigwa. Unovabvunza kuti, "Naimwe mune murume?" "E, mune murume." "E, ko uripi?" "Wakaenda Botswana." "Rini?" "97." "Mupenyu murume wenyu?" "Kwai, e, mupenyu." "Unombofona?" "Wakatanga achifona, izvino hachafoni." "Unombotumira?" "Vaimbotumira, izvino havachatumiri." Vakaenda Botswana kundodii? Kunotsvaka. Vanhu vari busy nokutsvaka, vanhu vachitsvaka zvakasiyana siyana mukati meupenyu. Vamwe vanosvika pakutsvaka muroyi chaihwo, kunotenga mheni kuti gore rino December asvike, kundotsvaka muroyi chaiko, kududzira munhu kuti uchakurira muvhu sembambaira, ndoda kuti usenge mavhu nechifuva. Unoziva kuti kana munhu wosenga mavhu nechifuva, unenge akaita sei? Unenge akafa. Vanhu vari kutsvaka. Ndiri kutaura kudai, havasi vose vana vechikoro vakavinga zvedzidzo panapa. Pane zvakawanda zviri kutsvakwa navanhu. Kana uchida kuziva zvakavingwa neumwe pachikoro, muteereri mashoko ake nezvaanotaura, woziva kuti haana kuvinga zvechikoro, haana kuvinga zvechikoro. Ukada kuti umuvonese kuti, "Nai ko ticha vaya vanondishurira shuwa, vangati ndivadeni ndiri mwana wechikoro?" Unowa wacho shamwari yacho dununu rivo rakangodzungaira. "Ungaramba ticha vade tidle mabhiskits? Waita lucky kunyengwa naticha." Wotoziva kuti pane zviri kutsvakwa. Haana kuuya zvekuzodzidzawo, haana kuvinga zvechikoro, une zvimwe zvaakavinga, nokuti nyaya dzake dzechikoro dziri kure. Dzake ndedzekungotsanangura ufumi hwekumba kwavo, nguva yekudzidza haana. Vanhu vanotsvaka zvakawanda mukati meupenyu. Vamwe vari kutsvaka mari, vamwe vakatsvaka mahure avo vakamawana, vamwe vakatsvaka zvikomba, vamwe vakatsvaka mamaini, vane mari dzinohlisa. Asi Isaya uri kuti panapa vamwe vachitsvaka zvisingaponesi, vamwe vachida kuzikanwa nezvekumba kwavo pachikoro. Hatizogari munyika ino nekusingaperi. Zvekudzidza zvichapera izvi, zvemupfumi zvichadarika izvi, zvapanyika zvichapera. Ndosaka Isaya achiti zvekudzidza hazvina kuipa, asi watsvaka dzidzo ukazoita dhokota, pamusoro pedzidzo tsvaka Jehovha, tsvaka Jehovha. Tiri tose here vatendi? Kwai, "Tsvakai Jehovha, danai kwaari achiri pedyo." Ukawa vhesi ichiti dana kwaari achiri pedyo kwa, zviri pachena kuti uchaenda kure, uchashayikwa. Saka imi maitigwa nyasha naMwari kurongegwa mukana wakadai kuti mukati menyika izere vazhinji vari kutsvaka zvisingaponesi, Mwari ari kukuyeuchidzira, mwanangu, manheru ano kuti zvimwe zvose ungatsvaka, hembe unadzo, mari kumba kwenyu iriko, tazviwa, mota dziriko, makafuma, asi chasara kumba kwenyu newe kutsvaka Jehovha. Izvozvo ndo zvasara. Ende pamaths uri chikara, pasainzi hatitauri. Unoita sokuti unorotosewa maanswer, unonyora wakatsinzina, ende dziri chokwadi. Asi dambudziko raunaro manje nderekuti Jehovha hauna. Maths unoziva, but uri chiganyi chomwana. Ndopari kunzi pamusoro pekugona sainzi, chitsvaka Jehovha. Ukaita sainzi, ukaita Jehovha, kudenga pfacha une wapinda. Asi ukagona chikoro ukashayiwa Mwari, ah, parashika, nokuti zvenyika zvichasara kaizvi. Hatiendi nedzidzo kudenga, tinoenda nokururama kwaJesu nokunamata Mwari. Zvepanyika zvapera, kune kuchaindiwa, vanangu. Ndosaka ndati ndikuyeuchidzirei manheru ano, mukati meupenyu zvimwe zvose taita zvanaka, tadzidza, tateerera vabereki, tagona muchikoro, pane zvinoda kuitwa. Tsvaka Jehovha mukati meupenyu hwako. Tiri tose here vatendi? Eh, tofanira kuti titsvake Mwari mukati meupenyu hwedu. Kana tikatsvaka Mwari zvinenge zvatinakira. Unoona munhu akaita munhu akadzidza asi asina Mwari, unohwisa urombo. Ndo zvinokonzera kuti adhirevhe mota kubva kuGweru kundohurira Bhuruwayo. Chikoro unacho, ndimaneja kubasa, but Mwari haana. Ndo zvaita kuti andohurira Bhuruwayo achinzvenga mukadzi kuno Gweru. Ukaona munhu akaita chikoro asina Mwari, pane dambudziko, pane dambudziko. Kuti azive kuti zvandiri kudzidzisa pano pachikoro mukadzi uri kwekwe, haazvifungi, haana kana basa nazvo. Unotodanana navamwe misi pachikoro vane murume wavo kushomba, asi vakadzidza, asi vachiita zvinhu zvegrade 2 D special class, asi ivo vakadzidza, asi zvavanoita zvichiverengwa nedenga kuti awa ndo matovu. Saka zvakanaka kudzidza zvenyika wodzidza zvaMwari, zvinenge zvakanaka. Tiri tose here veduwe? Eh, chikoro chako chofanira kuti chionekwe wadzidza panyika, wodzidza nezvaMwari, kuonekwa kuti munhu wakadzidzawo. Kudzidza kunoshayikwa kuti wakadzidza ukaita dhokota, fodya yakanyogwa kuti inouraya fodya iyi, iwe kuti uri kutorapa munhu wakabvoka mapapu nefodya, uchibva ipapo iwe wakutonoisvuta. Saka wakadzidzirei? Saka chinei kudzidza kudii? Saka kuchikoro wakaindirei? Zvikoro zvinofagwa, unorambira pachikoro, kumba haudi kuinda, wakagarira mamisi anotova nevarume vavo. Kukaendiwa kumasipotsi, vakasara vari vaviri, vanotanga vachishedzera, umwe ari uko, umwe ari uko. Wadika ee, wadika nei? Misi voti namatemba, voti kuna ticha, ko iwe? Ndabika namavheji. Atisanganise, usanganisa matemba namavheji masikati ka kune kuri masikati ka kwasanganiswa mavheji namatemba. Pane zvazviri kureva pakufamba kuri kuita zuva richindoriva, vari kureva kuti pane zvichafanira kusangana. Ndopaunoona kuti nditicha, but zidofo iri. Ndosaka Isaya achiti, tsvakai Jehovha, wakaipa ngasiye zhira yake. Chinonzi kuipa kudini? Kuita zvinhu zvakashata pamberi paMwari. Ndo pari kunzi naMwari, tsvaka Jehovha, wakaipa asiye zhira yake. Handizi kuti pane mwana uri kundiwawera. Munhu wakaipa ngasiye zhira yani iwe uone kuti zhira yauri kuita yakaipa. Iwe paunenge uchibakwa bakwa mazamu paya, uchiita semunhu wakafa usingambovhinyuki, unongoti zvinhu zvakanaka iwe. Akuvhunza chivindi chekungomonegwa kuita seporo remubhazi, wachiwanepi nemunhu asina kana kukurovora kana kukubvisira kana sendi? Poro remubhazi karirambika. Munhu anongoti achikwira paKudzanai apa kunosvika Harare, rinenge rakangomonegwa. Poro romubhazi rinenge rakangodai, umwe waburuka muKadomango akamonera, umwe wakwira muChegutu wosvika ongorimonerawo. Harirambi, rinongobvuma zvese. Kunoti ngori paMbare rinenge rakangomonegwa kudai. Wachiwanepi mwanangu chivindi cheporo romubhazi usingavhinyuki? Aiwa, mazamu akana kuri kuti iwe uri kuramba kuti vakomana vari kumabata, kwete vakomana chete, navamwe varume vakuru, kuti vari kubata mazamu ako, sei akatama kubva pachifuva akaviya muchiuno? Akatamisiwa nei? Isaya wati, hama dzinodikanwa, tsvakai Jehovha, danai kwaari achiri pedyo. Wakaipa ngasiye zhira yake. Waona kuti zvakaipa iwe? Hauzvioni kuti zvakaipa zvaunoita iwe? Hauzvioni here kuti zvinhu zvauri kuita zvakaipa? Ndo Ndozviri kuine vhesi panapa, munhu wakaipa ngaazive zhira yani. Kana wakavinga zvechikoro, ita zvechikoro, kwete kubatanidza zvinhu. Dzidza upase, woenderera mberi nechikoro, wofadzawo vabereki vako. Tiri tose here vanangu? Ende ndichiita sekuti hangu ndiri kutaura nevana chete ka, asi zvimwe unoitirogozvati choga choga chine zheve chinohwa. Eh, uchingovanda nokungoti vana, uchingoti vana, asi unenge uchitori nevamwe vanhu vakuruwo vanenge vari pedo newewo, saka une uchingotaurawo, uchingotaura, uchingoita sekuti kutaura nevana. Wakaipa kasi yezhira yake ngaadzokere kuna Jehovha, kwai uchamuhwira nyasha, wokanganigwa zvivi. Tsvakai Jehovha achadii? Ndosaka muimbi wekwedu panapa achiti, hatina musha panyika, hatifari kuva pano, zvinofadza mweya yedu kutsvaka musha unouya, kutsvaka musha uno. Tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Ndiri kuti zvakanaka kana tawana zvenyika, totsvaka musha unouya. Upi wacho? Zvikanzi navaFiripi 3 pa 20 paya, mufundisi, nokuti nyika yedu iri kudenga, iyo yatakamirira kuonekwa kwamuponesi unouya nekukasika. Kana Firipi achitsanangura nyaya iyi, uri kutaura pachena kuti panyika hatina musha, panyika hatina musha. Kwai zvinofadza kutsvaka musha unouya. Tiri tose here vanangu? Ngatizivei zvokutsvaka mukati menyika yakaipa zvakadai, ngatizivei zvokutsvaka. Iwe unototi zvikoro zvovhugwa, ndo pavanotsvaka mugomo wamakondomu, uchiverenga mazuva achaindirana netemu yese. Vamwe vari bhizi kutsvaka Mwari, iwe uri kutsvaka zvisingaponesi. Iwe ndiwo unotoita zvekutotanga vakomana vakazvinyararira, unopesera wataura nyaya dzako kusvika wandoti bvo kuti saka izvozvo hamundioni kana musingamboti ndideiwo. Ah, vari bhizi nechikoro, anoita zvechikoro, iwe unosanganisira nyaya dzako. Isaya wati, tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Ende vakangwara ndo vanonzi pavhesi 33, pavhesi ya6, tangai kutsvaka ushe hwokudenga pakutanga, zvimwe zvose zvichawedzekwa. Saka Mwari kana ari kudenga haatirambidzi kuti tiite zvakanaka zvepanyika, tidzidze, toita upenyu hwakanaka panyika ino takamirira kudzoka kwaJesu, takadzidzawo, tichiita mabasa tisingadi. Izvo zvazvina kuipa, asi vhesi yoti 33, tangai kutsvaka ushe hwaMwari pakutanga, zvimwe zvose zvichawedzekwa. Saka hatizivei zvekutsvaka. Kudzidza hakuna kuipa, asi vakaropafadzwa vachaziva zvekutsvaka. Unoona munhu akangoita upenyu hwekuraramira kutsvaka mari, ndo zvinoita kuti vanhu vangofamba vachichera pese pese. Ukafamba kuVhinisi, ukadoma usiku, unokarwa wawira mugomba. Pakachegwa chegwa pese pese, pakachegwa chegwa makomba pese. Vari kutsvakei? Kutsvaka mari. Vanongochera, vachifamba vachichera, asi vhesi inoti, tangai kutsvaka ushe hwekudenga pakutanga, zvimwe zvose zvigodii? Zvigotevera. Saka vana vanoda kuzoita upenyu hwakanaka mukati meupenyu hwavo vanotungamidza Mwari kutanga. Kana pana ticha vanoda kuita upenyu hwakanaka mukati meupenyu hwavo, havangogwisani nokutsvakana nemari, vanotanga kutsvaka Mwari, zvimwe Mwari wozovawedzera. Tangai kutsvaka ushe hwekudenga pakutanga. Unoona nharo dzine vanhu vakatanga kutsvaka vakadzi vasina kutanga kutsvaka Mwari. Iye zvino chero mukadzi habiki, chero kuwacha hawachi. Vakaita dambudziko kutanga kutsvaka vanhu vasina kutsvaka Mwari, kuda kutanga kutsvaka murume usina kutanga Mwari. Ndozvaita kuti vazhinji vavake pamusoro pamarutsi, achigara achirohwa everyday senyoka yapinda mumba. Wakatanga kutsvaka murume asina kutsvaka Mwari, saka uchasangana nazvo. Chero ukati ndinoera shava, ini ndiri chihera, uchashongana nazvo chete. Vakaropafadzwa vachaziva kutanga zvekutsvaka. Tiri tose here vanangu? Saka mukukura kwenyu ndoda kukuyambirai, handiti munozviziva kuti wakubayira zani ndewako. Usaita mistake semwana mukukura kuti unoda kutungamidza kutsvaka zvinhu zvenyika usina Mwari, unoita dambudziko. Ende mukomana wacho kana achiti ndidevo, unoti kudai ngirozi nokurehwegwa nhema, nokurehwegwa nhema. Kana ndikakufunga handivati, ndikakufunga ndichidya sadza ndoseva mudhishi rekugezera maoko, dzinya dzichingori nhema dzoga. Iwe wafunga kuti uchagarika. Tanga kutsvaka Mwari, zvimwe zvose zvigodzegwa. Ndiri tosere. Pauro woti kuna Mabasa, Mwari wakaita marudzi avanhu, akavasika, akavapa ndimi dzokutaura, akavapa nzvimbo dzekugara. Zvikanzi Mwari wakazviitirei? Zvikanzi Mwari wakazviita izvozvo kuti vanhu vatsvake Mwari, vamutsvangadzire, nekuti Mwari haasi kure navanhu. Saka chimwe chinoratidza kuti uri munhu panyika kutsvaka Mwari. Kana ukararama usina Mwari, usina kutsvaka Mwari, iwe uri munhu, Mwari haakuverengi somunhu, nokuti chinonzi munhu panyika chofanira kutsvaka Mwari. Kana ukararama usingatsvaki Mwari, amene kuti uri chii. Asi Mwari uri kuti ndakakupai ndimi dzekutaura, ndikakupai miganhu yekugara. Saka kutova ticha pano haizi mistake. Mwari pane chaakakuuyisira kuti usangane naMwari. Kuti uzotsvakigwa nzvimbo pano nevabereki haizi mistake. Waigona kutowana nzvimbo kwakawanda. Sei vabereki vako vakauya newe pano? Mwari une chinangwa nokuponeswa kwako. Saka mukati meupenyu toda kukusiyirai shoko iri, tangai kutsvaka Mwari pakutanga. Tiri tose here vanangu? Chapter 1 dzaMateu, tiverenge pavhesi ya23. Pakaita umwe musikana, ndoda kuti tigovhara nokunamata nevhesi ichaverengwa yekupedzisira. Pakaita umwe musikana mukati meupenyu hwake akafigwa navabereki vese. Saka musikana uyu wakatambura muupenyu hwake, ati kure, chikoro chikagumira muzhira. Saka wakazongotiwo mukurarama kwake ndokubva ashongana navamwe mai vakanga vachingova nemwana wavo one wainzi Manu. Saka musikana uya ndokuchengetiwa namai vaya. Mai vaya ndokumuchengeta, ndokumuchengeta, vachitomutora semwana wavo chaiko, vakamuitira zvakanaka. Saka mai vaya vakazogwara manje, vava kugwara, ndokubva vamudana, vakati, mwanangu, ini ndagwara, handizivi kutonga kwaMwari, asi kana kuri kuti ndingafa, ndine zvinhu 4 zvandinazvo. Mwanangu, ndoda kuti uwane chekusarudza pazvinhu 4 zvandinazvo izvi, kuti chero ini ndikafa zvigosara zvichikuraramisa mukati meupenyu. Ndokubva mai vaya vamutsanangurira, zvikanzi, sokuona kwako mwanangu, panapa number 1 chinhu chandinacho, ndina Manu. Number 2, ndine purazi rine ng'ombe dzinokamiwa mukaka. Number 3, ndine dzimba dzine maroja. Number 4, ndine mabhazi anopaireta Harare, Bhuruwayo, Harare. Saka pazvinhu 4 izvi ndoda kuti ushare chinhu 1. Zvandiri kuva munyama dzangu muvhiki ino inogona kusapera, ndagwara mwanangu, handidi kuti usare uchinetseka. Saka chisarudza chinhu chimwe pazvinhu 4 izvi zvandakuudza. Akati, mama, imbondipai mukana ndimbobvunza vamwe. Achifamba achibvunza, sokubvunzana kwamai muchiita nenhema dzimwe dzamai muchireverana pano pachikoro, chireva, achibvunza, achibvunza, zvikanzi, mai vandiri kugara navo vagwara, vati ndiwane chekusarudza mukati meupenyu. Vana Manu vane mabhazi, vane purazi, vane ng'ombe dzemukaka, vane dzimba. Saka ndodii? Ndosharai? Vamwe vakati, shara purazi, une mukaka unenge uchitengesa. Vamwe vakati, shara mabhazi, parichabva Harare rikaenda Bhuruwayo rikadzoka, mari unotora. Vamwe vakati, shara dzimba dziri kutaundi. Ati ndionekwa vari ndiroti. Ndokubva kwasvoita munhu wani akamuvinga, akati, a ini ndaa ndichifunga kuti udza mai ivavo kuti sharamani. Akati, a Ndishare mano kuti kudii kuti mano ave murume wangu. Shara mano ndokuvaudza. Ndokubva ipapo ndokubva amanya ndokubva asvika akati mama mapera sei mama ndadzoka. Svika wanga uripi svika handa ndichingofunga ndigere zvangu chekwereketa ndichifunga asi ndafunga mhai. Zvikai wafungeiko mwanangu zvikanzi ndafunga chekusarudza. Zvikanzi unosarudzei zvikanzi mama ndafunga pazvinhu fo zvamareva ini ndinosarudza manu ini. Zvikanzi nemai vayo waita zvakanaka mwanangu zvawasarudza manu kudaika wagona ini chero ndikafa zvinhu zvose izvi ndezvamanu saka zvawasarudza manu wasarudza zvese mabhasi ndeamanu dzimba ndedzamanu mombe dzemukaka ndedzamanu maini ndeyamanu saka wagona kana wasarudza manu wasarudza zvese. Amen. Ndosaka ndati tangai kutsvaka Jehovha pakutanga. Iye manu ndianiko Verse 23. Tarira mhandara. Yaiva nemimba. Yaiva nevakomana. Vachamutumidza zita Emanueri. Kana zvichishandurwa, Ishe unesu. Iwe ziva zvokutsvaka. Manu, manu, manu. Ziva chekusarudza iwe ndati shamiso ziva chekusarudza watondivhiringa mwanangu nekuti watotanga kusarudza mapirisi efamily planning pasina mani ndiwo mwana wandiri kutsanangura zvino zvikanzi zvawasarudza mwana wasarudza chinhu chakanaka zvo zvikanzi mani ndiyaniko namateo zvikanzi tarira mhandara ichava nenini ichazvara mwanakomana vachamutumidza zita rinonzi Emanueri kana zvichishandukwa Ishe unesu kana wawana manuzvo kuchimwe chauchada chii kana wasarudza Mwari mukati meupenyu hwako chawanga riri dofo rinokopa nezita ukasarudza Mwari uyu zvinhu zvinokunakira ndodorevesa ndiMwari unoti nyika nokuzara kwayo ndezvake unoti nemombe nemhuka dziri musango ndezvake ndiye unoti sirivha negoridhe ndezvake saka Mwari haana chaasina ndiri kuti tsvakai Jehovha achawanikwa Jehovha ndiani ndiye Emanueri zveuyu wandiri kureva wandiri kuti mukati meupenyu hwako munhu usaita mistake yokurarama usina Mwari uripo here manherano unoti Mwari ndingararama sei ndisina mano ko zvenyika ndingazvidii kana pasina mano manheru ano Mwari muchindibetsera ini ndinoshuvira kusarudza mano mukati meupenyu hwangu zvimwe zvose zvandinoshuvira Mwari muchandipa kana uchizoda muchato mukati meupenyu Mwari uchakupa kana watanga kusarudza mano kana uchida njere kuchikoro tanga kusarudza mano zvimwe zvose Mwari uchakupa idzo mota dzauri kuvhairigwa navamwe vachiti vane mota vane chii hazvishandi kuva nemota pasina mano nokuti mota yacho iri kutoshandiswa kuisa mhere mumba nokundotsvaka vamwe vakadzi mai vako varipo tiri kutaura zvekuti kuite mupfumi mano aripo mota dzacho dzichaziva kuti dzichaita basa rei tiri kutaura nyaya yekuti mai vako upfumi hwavo mari yacho vari kuiwana sei vari kuwana nokupombiwa kuti ione kuchikoro nokuti mano haapo ndiri kuti zvakanaka kuti kuwanikwe mano zvimwe zvose zvigotevera dambudziko revanhu kutsvaka gold vachisiya gold ndo dambudziko ravanhu vanoda gold kunyanya kusiya gold vhesi yoti tangai kutsvaka ushe hwaMwari pakutanga zvimwe zvose zvichadini zvinotoda kunamata manheru ano nevanoti Mwari ka ndingava chii mukati meupenyu kana ndingawana zvose ndikashayiwa mani dai musikana uyo akasarudza dzimba kutaundi ko paiotiza maroja anotiza ka maroja anotiza kusaramba isina munhu aizodii dai akasarudza mombe kupurasi dai dzaizofa nechikwekwe aizodii Dai akasarudza mabhazi, dai akafa nokubhuroka. Covid youya konzi hakuna bhazi rinofamba, munhu ngaagare mumba. Saka mari yacho azoiwana sei? Akati chakanaka kusarudza mari. Chero mabhazi akasafamba, mani uchaziva zvokuita. Nekuti Ishe unesu. Varipo here vanoti ndingaparadzana sei naManu? Ndodawo munamato mukati moupenyu hwangu, Mwari achindibatsira. Ndoda kutanga kutsvaka Mwari mukati moupenyu hwangu. Kana aripo akadaro, asimudze ruoko tinamate. Mwari ndibatsirei mukati moupenyu hwangu, mukukura kwangu. Kana mungazonditendera Mwari kuti ndivewo nemusha, ndiite mhuri, munditsvakire basa Mwari. Ndoda kuti mukudzidza kwangu nomukudzidzisa kwangu ndibatsirei ndisaita zvinhu izvi imi Mwari musipo. Ndoda kutanga kutsvaka imi mukati moupenyu. Kana ndikakuwanai, zvimwe zvose Mwari chindipai, asi imwi matanga. Kana uchirevesa munhu waMwari, kusumudza kwaita ruoko, ita zvokusomuka tinamate. Pamuchinjiko pane upenyu, Jesu pasi nefunga zvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa muchinjiko, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari, paKalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemerera kuti ndawa mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa tarisa muchinjiko, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari, paKalvari. Ndinozotarisa muchinjiko, tosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika, anosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa tarisa muchinjiko, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari, paKalvari. Pastor, munofunga zvakanaka kuti mufambe muchiya kuno mutinamatirewo. Tinoshumira kuti mukati moupenyu hwedu titange kutsvaka Mwari pakutanga. Zvimwe zvose zvatiri kushuvira mukati moupenyu, Mwari wozotipa, asi atibatsira kuti titange kutsvaka Mwari pakutanga. Sokusumudza kwataita maoko, dai Mwari angatiwa munyengetero wedu, titange kutsvaka Mwari, zvimwe zvose agotiwedzera. Dai Mwari angatikombora nekusingaperi. Amen. Ngatitsidzire tinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga nepano pasi, toda kukutendai nekutinzwira nyasha kwamaita mukati memadeuka zuva ano, tichipinda mukati memaawa enyu matsvene. Matiratidza kuti zuva iri ratapinda idzvene kuburikidza nekusumudzira shoko renyu zvemhando yepamusoro. Kutenda kuti matipa mupuro mutsva unogona kuti ukarova kamwe chete unogona kuzunza zvakaipa zvichidonhera pasi. Matidzidzisa kuti muupenyu hakuna chimwe chatofanirwa kungwarira kunze kwekungwarira nguva. Kuti nguva yatiri kurarama ipfupisa inofanirwa kushandiswa nehungwaro. Ndimi munotaura pachena mushoko renyu muchiti kana taiwana nguva iyoyo tiishandise kutsvaga imi nengari yekuti munogona kushayikwa. Kukutsvangadzirai tichakuwanai. Maita henyu nekutipa ruponeso kuburikidza naKristu akazvarwa nembereko yemunhukadzi akauya chitema chapinda neumwe chete ari Satani. Iye Emanueri ane simba rekutichenura kubva muchitema chose. Namatira vana vari pakati pedu pano paLinfoods vanokudai zvakanyanyisa vasumukira kuda kuita ukama naEmmanuel. Tanamatira varairidzi pano pachikoro vasumuka kuita ukama naEmmanuel. Nenyika yose iri kwamunamato uno tinoinamatira kuva neukama naEmmanuel. Chivai nesu kunorara tirare ndangariro dzedu muchidziratidza kuti hakuna munhu anotida kunze kwaKristu mukati menyika ino. Kana kuri kuti kune umwe achafa, tinofa mumazera akasiyana, but titenderei kuzorora tava neukama nemi. Namatira vabereki vedu vasina kuwa shoko rakadai rine gwatsvira rwakasimba, dai vakagona kunanavira vagone kuzviwa izvi. Tonamata tichida kunorara namangwana, ngirozi dzenyu dzinoyera ngadzirare dzichiyeresa nzvimbo ino. Mangwana tinonamatira a double portion of your spirit to be poured upon this place. Ndiani avo vanoungana pamberi pechigaro chaMwari vanokudza Jesu nemaropa enene vari kupinda muJerusarema idzva vasambwa nemaropa.